chatopisa ichi chatopisa pamesina vamwe vacho vari kutotaura zvemusi wa 7 havasati vatoendako but vamwe vatotanga ikoko vanhu vanogara mumesina ndo vatotanga kwete kuti vamwe vatombobva kune dzimwe nzvimbo dzese vanhu vari kutogara mumesina vatanga zvinhu izvi saka kutoreva kuti achatotsiriridza zvemusi wa 7 vatoona kuri kure vanhu vari kutaurwa zvemusi wa 7 vari kuona hakuri kure zvisingambobviri aitotaura nevamwe tezvara vangu vanotoriko aitoti vanhu vatoneta ende pari kutonzi situation yacho yakatooma ende kana uri truck driver ukada kufosa kupinda netruck vari kuita anything ende mai muri kuona kuti pamesina payapaya pazere magumaguma pazere mbavha dzoga dzoga saka paya ukatoda kuita zvenharo you lose everything and you lose your life vanhu vakatsamwa vanhu vatsamwa let's fight for our country tirwire nyika yedu izvezvo ndozvatirotokurudzira kuti varume kana chichitove chatanga so let's go and support any tirwire nyika yedu toda kudzokera kunyika kwedu isu varume zvemunomu tava enough nazvo hatichada tanzwa nekushandiswa nevana toda kudzokera kumabasa edu ataishanda kunyika kwedu pataishanda nenguva yatinoda kwete zvatiri kuitirwa munomu zvokuti unogona kushandiswa chero neusiku nepakati peusiku unofonerwa uya ushande wotoshandiswa saka let's go and fight for our country. Yeah.